mambo zachataura nezvechokwadi ikanyeva chabatwa nemhoto Mwari ari rubatsiro wangu pamusoro ichangamire ini ndinoitwa wakarudza kerefu mugore ra2013 ndakabatawo mbavha yanga yanetsawo ndibira kwemakore paumba pangu anova mwana waMaximo Chimwaza. Ndaiti ndikauya kuweekend ndikangosiya zvinhu kana mukicheni ndisina kukiya mbavha yanga yandakabata mwana waMaximo Chimwaza. Saka Maxwell anodekwa Maxwell ndabata mwana wacho. Maxwell akati ini ndinobhadhara tikati ngatinyorera nepasi varanyorera napasi asi achada kubhadhara. John wachoni ari kumagobaniso John wachari kumagomba saka iye kereboka takataurana zvakanaka takaita problem dzisandika ndobva ndatanga kurapisa chidzisira ndapedza kurapisa dzisira mashure macho akazoya kumba kwedu usiku ndirowa nemugoti wacho uri mubhegi rako akazondirowa nemugoti Indoya bandiro andiro kazikunza mari fuda mari asi ndasina uramba kuti ndomba mashure macho gore rapera akabva ndokonerana futi nemwana uya bachitotiza kwanerana iyo bamangara kupena vangu anditika nyeke kupena vangu ndozvizvo wakuya inini manje akachiuya kuno kwini baba wacho asi wakanerana futi nemwana babvisa doke kupena vangu saka takatoshamsikawo kuti wakuya kuno koite iye akabvisa mwana ndisi ndakambira futi ndakatoshungudzika mwana achi kumaprimary kushungurudzika gore rati ranga chiprimary mwana iye ndikatoshungudzika nezvaimutira wamusunga nemapoto maoko mwana wangu ine ndozondakati ndobhadhara asi ndakandati akudai ndingaenda akana kaenda promotion udi unogona kugara ikoko iye akangatiitaurira ndokutaurira inobva ndazoitawo promo ndatombobhadhara imwe akatongodya mari yacho ndakatombopa iyi anipa 20 ndakamupa $20 akatongodya saka ndakazoitawo dambudziko yedziso iroro ndiri kumba ndakatogara iye akabva uya nefriend yake iziloiti loiti abva uya naye wangoine mugoti wacho unoyapa mugoti wavo ndikudai mamunoda akatondikwadza ndakatsanangura ipapa musi wandazoenda kumba kwaMaximo Chimwaza ndakasangana nemwana wacho John akanditi uya utore mari yako kumba. Ndasvika kumba ikokoko John akatanga kutsvaga banga akati banga rangu riri pai iye Chimwaza bvatanga kundirwisa adondirwisa ndabva ndangodongawo mugoti mumusha make imomo vandamurova nawo vandatiza pasina mugoti wakadaipa musha amusina mugoti wakadaipa mugoti mapurisa akazosangana papera nguva tagara ndakazosangana naJohn vabudisa banga vandibaya panapo nebanga rake ndopana vandaenda kumapurisa vanoenda korapwa asi akati ndinobhadhara zvinhu zvabiwa nechinyi nemwana wangu chibhadhara achadobhadhara iri kumapurisa ndeye kundibaya nebanga kwaakaita nekuba kwaakaita asi uyanga mapurisa patakamubata mapurisa akati kana mawirirana kuti achabhadhara ngaabhadhara tichadini hatichasungi munhu asi ndairamba ndingobvunza ko zvinhu zvangu mwana wacho pandasangana naye ndikazoti yoramba ungobvunza baba vangu uramba ungobvunza baba vangu vabudisa unofamba nebanga nezvombo vandibaya pahuma iyo wakazoya nemapurisa kumba ikoko
andibaya nebanga tavanaenda komangara mapurisa tikaenda kumba kwavo takasvika atizaye kana nhasi asati adzoka kumba unondoya manheru achienda dzimwe nguva noti ine dzimwe dzimba dzangu dzakabiwa zvacho mawindow frame acho haatoripo vandoda kuti zvidzoke dzimba dzina mawindow frame unoziziya ino ini mawindo acho handina kuaona kuti akabaya handina notomboaona anonyepa wakauya nimino ini ndaingobirwa ndichingobirwa ndosvika ipapapo saka pane shamwari yangu ndiyo yakazondudza yakanditi unoziva kuti mwana wako unodini unoba ndikati andiona sekuru wangu haadiniba haabiba akaramba akandudza katatu unoziva kuti mwana wako unoba vanazoti musachi nanditiona ava kubhawa vandamusiya vari kubhawa vandashanyira kuenda kumba kwacho tasvika kumba kwacho ndakasvika muine bhutsu masipana zvinhu zvazvakabiwa kumba mangu dho rakadini rakakiwa ndokumubata vatakamuita vaatobvuma abvuma uyo angadova ndurova kuti siya mwana wangu haabiba asi mwana ari kubvuma makaona bhutsu nechii zvandakaona saka chakakuratidza kuti madhoframe ndeyako iprobability wakabvuma kuti ndii sakabvisa akabvuma dai mwana asi bamukana zvamakasaina bvisa agreement ndichiti muda kubhadhara sei umusabhadhara ndakatombobhadharana naye handizvandakazoita problem izwai bambo chakuda ndechekuti isinotikuti mukuramba ishu iripo ndekuti mwana akakomita chii ende imi mukaisa sagajeni kuti mwana angari maina kuti muda kuti chabata makazvikomita kuti wabhadhara saka kana muchimi makuchabhadhari ini chamafanira mamutonitaura ndechekuti ndakazotadza kuti akona aptuchii kwaagreement kuti ndakazoita dambudziko reziso asi ndikubhadhara chabhadhara soso to me it makes sense than kungoti pakazouya kugoti pakazodii pakazodii zvimwe zvese zvakukonzera nenyaya yekuti mari yaenda kubhadhara dai mari yanga yakabhadhara zvisaizvizvikuti saka topaita sei chiripo ndichoti bambobhadharai munokwanisa kupa mari imari yasarepo boy yakanyorwa mari yachipa zvipane 64 you suppose kuti makabhadhara musi wa30 April 64 musi wa31 June 64 musi wa30 June i2013 imi makabhadhara mari ndakambobhadhara 20 but yakazi paid 20 musi wa30 April 2013 mukazobhadhara imusiteri hatimbone hedu chipepa andinacho chipepa chacho handiziti chawakazonyoresa here icho chipepa chacho imi mitota pamakawira ndadobhadhara tota yapamakatibhadhara imari inge zikambosvika ndokunge ine $90 iko yange isingoma 64 pane signature yake apo pane signature yake apo aiwa mapuraizi acho azonyora iropa haana kumbodzurwa anodini zvinhu zvacho zvamakanyora apa hazvimake sense yobaba because date 2 April 2018 I Max Mochmaza 5005751 N50 agreed to refund 3 window frames grocery worth $100 and replacement and repair of 1 window pane to Caleb Karumbita, stolen by his son John Chimaza. And could you get it up because was first month conditions of payment, first month ending April 2018 to June 2018, and the distribution is as follows: 30 April 2018, $64. 31 June, $64. Then Shago, $15.
imi mozva makazonyora pamusingaiti it doesn't make sense. Because makati 31 June 2013 $64. Muhammad 31 June 2013 $64. Kuti nhasi $64 mangwana $64. Anonge mistake yangaroti April, May, June matarisa. Hapana May ba, hapana June. Kana April to June. Bambo chinhu chakanyorwa umu chiri kuti 30 April 31 April 30 April 31 June 30 June. Ndipo hapa hii era kaitika. Ndikaona total inamba that's 4 4 4 12 17 7 10 1 7 18 19 20 total $207. Ndiko saka $207 tikabvisa $100 yegrocery and muruti $107 ndiye mu3 mawindow frame. $100 mawindow frame amunonyora kuti what type ND4 here ND11 here iwindow frame which size 3 pen 6 pen 9 pen 4 pen ma 6 pen 6 pen utamani $35. 6 pen is $35. Saka $35 if you $35 in 2026 this thing is at 28 tunaita mali changamira pazvinhu zvakadiwa zvisina. sotora zvinhu zviri pazvimene hauna kunyora unochita agreement nei yawakaendeei chisimo machimo so that's 30 105 saka 105 ndiyo imawindow frame $100 ndiyo grocery nezvimwe saka total 207 saka 207 minus 20 that's 187 saka total yasara bambo 187 187 Zakuzondorova kwarizondiite. Saka nokana wabandira 2020. 20 yashoma gospel yachoka mupiyezi this 18 years vakaona patotwa interest nechiya Saka inosara 1 chip 187 187. Saka togona ngoti 50-50 pamwedzi. Kutanga next month. This month that's did two. Saka nyore yafuna kutanga first $50 izvo this month. That is end of May. Saka it's May, June, July mfuna happens. Saka nauka mneko bhadala. Saka yero shamari check with credit. Maita basi. Ande. Maita basi.